Chirifano si chimbunzwa nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga mgenga wangu unari kuvhurika kunzoko wana utomhanya mchini takatarisa kasauro pakaipa wangu unoziva kuti kugara kwese ukwako ndaiti isusu tinoopena malegi zvekutodaroka but zvamanje wangu ka aiwa mahwani kune vanhu vanovhura hombe zvekutodaro waiziya pakaipa pakaipa saa iwe kamera dhakaikaye kendebvu dzinenge dzegotaro kaikai ndokutoimhanya musodhoma munomu boys aiwa unoziva here kuti upenyu hunoshanduka zvechokwadi kufunga kwako iwana sibhinechi vataitotamba nawo zvamanje apakapo tichitotamba tese but iko zvinezvi vakutorira zvekutodaro aiwa upenyu hunoshanduka zvechokwadi kurira kupuko sauro iwe wega usikuonera here masina mudzvanyiriri usha hapana kuchimhanya kwakadai so wangu iwe mufana iwe kaiwe indi wakanonejeraso indi wachirwadziwa iwe hausikuona here kuti sini rakarongekeri wangu handiti izvozvi mudhara wako uyu ari kutoita kurwadziwa neudyu yese hereri akaita kurohwa nesinhamba chaiyo apa handiti ari kugadha here mukuru apa saka mufana wamika zvinhu zvakarongekeri sibhi atoo chibaba wangu but chinomba chinosaiza geto kana uchinge wazoraga wangu munhu angabva ashinga maradhi wangu zvichigasa kudaro sha ungasinombobvira araza tetezi yangu namani iye mudhara wako anotozosaiza waiziya ndosaka akabholonjwa kane sinhamba zvekutodaroka apa ndikutombogaya kuenda kuyellow house waiziya mufana wami ko hapana kuenda kuyellow house kunoiteko mugeni wangu hausati finhure iwewe wangu majobho opportunity manyama kaya waiziya ina handisi kutozomboregerera sini rakaita seriri wangu aiwa handiregedzeka sini richibaya iri waiziya handezvekungapezvo namani wangu inini kuradharadha ndakanoona blasibodho semukuru never tepe gudo wangu roti patashinga vanhu teseka atorwadziwa kuti pakana shiya yangu gaya apa ndendaishandira wati muapa akuchimhanya kudai so wangu kana masini amira kudai soka tingizwani bhadhi pamasini weziya afadai amira dhau zvinondirova kana gide marani weziya takanaka kana unana jozo namani izvozvo manje ka ndozvisina kana basa rese manje waiziya ka unoziya wangu ka masichazi akadai sokaya ndekutongogara taikonomaiza wanzi takaenda waiziya nekuti chitima ichi chikadzimara chasimuka kudhara ikoko takanonanganisa waiziya iwe musaita iyoyewa makuru wani uzwa mwana wangu koona kasauro ndikuda ndubu waiziya dambendosamzolanga out wangu bundu rinobva kupigo mari inobva kupo uchiona kuti masini ese ari pasi kudai so makastoma ese hasi kana kutomboya uzogeza magarisika kunoko handiti here anzi ari kuchikidzirwa kane chiofisa chaichiya chine kugotsi kunenge kwenhingirikini icho chaichiya wangu saita iyoyo waiziya handirasitiki mashando iri panefuswa nedhenge rangu kubaya kufachi ngondisoti anokashanda ipapo yacho iyoyo namani chimorowo kana dhululu indavakaniwe mari inobva kupikwewe ko ndakafambisa logistics dzepakawashi panapaka ndichitenga kazvinonhuhwirira kazvekuti motikari dzinhuhwirire ka nezvekushainisa mukatumu ndobva ndanotenga futi katuma nice kwekuti makastoma anopota akachiita se achidyirira motikari dzisanogedzwa iziya ka akamirira kuti motikari dzavo dzichene saka very sorry mufana wami hapana kana sendi panapa waiziya mari yese ndakaishandisa ine zvinhu zviri pasi wangu wangu ndobhuya yacho reyo sauro hamusaite iyoyo mimi mukoma ndiri kutokuimbira banga zvene mufana wami plus munhu akaita sei wanodana nechembere kudai so mari unoidiwe handiti chembere yaunodana nayo ndiyo ingadai ichitokuitira manice here mufana wami saka unochemei dai ichitokugadzirira manice ichitoona ichitokuitira yese waibata aiwa usacheme mufana iwe zvako zvakarongeka iwe sembwa handinozvinzwa futi izvozvo zvogera wewe wako mugenge nonzwavaka ndokona anonga kushinga irinde rangu simbi moraiti zvikanetsa peti chinosheya sorangu warimire kuchiva zvinonaka asi vomwe ndisina muromo wangu chingorerutsa ndima ndezvepasi pano takauya tisina chero numbi tisina kusimira ndiani aiziva kuchikana atita iwe mari wakazotivhiringa wakaratidza musiyano wevanhu panyika wakakonzeresa kuti amai wangu ini washomore ndikurunguroka ususu shamwari ndimboma bichani handaakufa ino varume nhai asikana ndozorora nguva iko inini nhaimi makuseniseni mafumira kuti hanzi yeye ndiri kuda mabhanana akagochwa
ndikakupai. Mapedza ipapo mukati muri kuda sadza rakameshwa, ndikakuitirai. Mukapedza futi mukati muri kuda kudzisirwa mvura yekuflasha muchemba, ndikakudzisirai. Nawo makuda poriji murume mukuru. Zvanyanya izvasikana. Woshomori, ukumbozi yakawadziriwa iri kundichiita here iwewe? Manyopora wapwere chakandiuraya ino varume. Ngachindoi hachine chindipedzese. Chete that's all. Munongotetawo zvisina basa resemi. Kungogumwa kwamakaitwa ikoko ndokwamungabva matoita field day here naye murume mukuru. Iyo, chakandirwa ndakawaraiwa bakadi. Asi Woshomori mbondinyepa. Nyika iyi, wakati haisina kuguma baiyoyi. Zvabva kupika izvozvo naive baba Woshomole. Iwo unozviona sezvo kuti bai munhu wese anositoro. Kapitsi koprofiti yacheko, kanofanira kuenda kopuwa mukuru. Kuda kupfuma nesuka uku. Ina handisi kutombona chinoshamisira ini. Handiti Sodhoma yacho tanga tangogara tisina kana mutemo kana umwe chete zvavo here. Ngavaite ikoko ameno. Iwe, waiparibe izvozvo ba. Wai munhu wese anogara muno Sodhoma anofanira kuendesa. Ugona gore rakapera ari. Ndakatombofunga kuti okambena bakani. Wakuvhirikidzira nomapuni angu. Ndipo ndakarima kamufloride paipe ndakadzikita kumusha. Mapuni angu ekwakuzodyiwa nombuzi 35 dzokwamukanda. Ndave nofloride nochizhia, norodhedhi, norosojemu no. Nedererere munhimbo, nefine beans. Zvikabva zvazodyiwa nembudzi 35 dzekwamukanda. I know the deal baba Woshomole, but handiti munongoziva henyu kuti dai kwagara kufunga kwebenzi. Takutongodhila nezviripo. Saka tiri kuendesei mangwana for tribute. Heno iwe, ndori basa nazvo ba. Gogoi mumba umo. Gogoi mama mai Woshomole nadhedi baba Woshomole. Iro makanga ndingogara dzoka pokari pano. Riri kudei konyasuno. Munhu anozororere binaye varume. Toti ukana Woshomole, toti icho chichi mwana chagava. Haidi hwii. Idi gogo. Bongo muromo hauzarirwi nerwizi ndirambe asi kuzotsvaga zvisi zvakose pamberi nekuhwisisa, pamberi nekufamba nevazukuru vangaradza sevanoda kuhwisisa, pamberi nekumitisa, pamberi nechibage chinyoro, abhasha mupanduki, abhasha chikonyanga, abhasha muzoderwa, right. Zvese kazvanoitaka izvi ndoda kuti muzvitedzerera, right, 100 toni. Yezvo, asi maakurwara kani naye muofisi. Makati dzenyu dzakanyatsokwana here mimi? Ndokuti ikwekoko. Beautiful ruti woman ka. I can forgive you to go in and but abakapa ndofarwa tanga chieda kusecha nditi. Naye muofisi, makakwana here imi? Musada kunyepedzerwa ngemusingazivi kuti I'm married to thanks Kanengo manzwa. And this is his house, bva apa tione ndoda kupinda. Ipapo manje ndaika specifically ka ndo pane nyaya yesehombe panditika. Chekutanga imba inoyoka haisi imba yarega wanzoka. Iyo lo house ka yemutungamiriri wedu kaweSodhoma naika. Ende umuka hamungopindwe nemunhu wese wanzoka. Ndakamira kudai soka. Uri kuona mimiti mese umuka umu. Makazara kana mupfura nhunzi. Timu rimwe murora ngokupfuura chero uri 10 kg away. Saka nzwisa handitika. Zvakaoma chokwadi. What am I supposed to do with this information naimi? Just let me in, mukati ndo mandinogara mufunge zvenyu. Iwe, no not fucking fast handitika. Not so fucking fast handitika. Yeah, I must fucking search you, then you must get the fucking inside handiti. Kundiseche iko naimi baba imi. Ingawani mashandisa kamushini kenyu ako kuti muone kuti handina zvombo zvandinazvo here. Izvo zvoka ndikuzinzwa kana ichimandaraka. Asi abakaba asandataka kaka kusecha. Can you remove your fucking browser handitika? Because abakaba ndara kuti make sure utaona grenade kana chimbamba handitika. Chiro bazooka ka. Unononge chi wakatoriga. Saka pisa tone. Yezvo. You must be out of your mind handitika. You really want me to remove my clothes off my dead body? Manzwa kababa imi. Hamudi kunyarwa handitika. Naroda wota kachichisikana. Abakaba ukutopedza nguva yangu ka nenguva yestate handitika. This is the fucking protocol, so you must oblige handitika. Yeah. Abakaba tukundwazana here naye chisikana. Let me just call Bear. Handipedzero nguva nezungairwa rakadai ini. Neyo masizino anenge embiti wayo. Zvakaoma sikana. Kana iriyo pawo hanga yachoka. Kubva gore rino tichadzidza zvakawanda. Handinei nazvo inini mutemo ka. Unoziva here kuti mukuru ka anenge ane maenemies akawanda zvisingaiteka. Anenge aida kumuparadza. Kumira kwakatoita kaita pakapa. Apakapa ingada kwatibvisa tumanenge nyati kwako kare soka. Ingada wadororisa life yangu neyako handitika. Saka apakapa kana usuya zvozoka. Wotoenda kunofonera far away handitika. Fucking far away boys ni handida zvokupfuwa nepfuti. ZvemuSodhoma asikana. Zvakangomo hazvo. Ndikutokuudza kadhedhi namama mai Woshomole. Mukuona haana kutomboya kuchikoro. Hanzi yaita basa chiere kuura vanhu ngavachachika musoro ka.
iye azoni iyena achikomberere oshomola adza kutogara mubridge uku. Iwewe unozani zviye kodzongo handiti ndonzi kurungai. owo zita rako ndiro rotariswa izvo yakoti nyepa zvoka tiriwe basa nazvoba wazwa. Amuna basa nekuti mukomana haasi kuuya kuchikoro yowe. tokumbira hedu sapoto chuya panapa nenyaya dzako dzaoshomole wanzwa kakurungai. Tine mabigger problems isu panapa kwete zvinyaya zvenyu zvekumangana kwako naoshomole izvo. Asi pane chandatadza kani ndikutoti ndikukubatsireka ini. aiwaba tazvidaba isu aye Koma kazinzwa here Zvii hatinei nazvo isu. kuti dhadha rangu ndova secretary general of defense in Sodoma ndovanotedzana futi kane mukuru Sibinet. aiwawo Mukuramba here mimi? Aiwa kurungai. Wasvika takutoda kurara. Dhedhe vako havasunzwa musha. Ndakanzwa kuti vaida kakura musoro kusodhoma uku vakabva vanzi bhago nana dhedhe. Onai tsikidzidzo vanhu vese yemone tsikidzi mumbamana oshomole tsikidzi. Yesaya, nzingakati murangu. Ndiyandakati shukari serious maziya. Aucheki driving school kugeza maplace team kana mchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maziya. Chibate isusu. Aucheki driving school maziya. Tokuise ma driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara not badness maziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingorodaiso. Wogotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze maziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maziya. Uyatitaure kana kuti munongobva womva maziya. Panamba dzedu dzanenge sapaskiri nazapo dzo maziya. Kana makuyaga muzazokanga kuti road lulu maziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.